Right, mazibaba. Esizatufanele muno kutsika kudana. Aide tuwe. Wenza yena teacher. Akati kudini. Anzi pita ba face wangu. Andichonga mambo. Ndakuti mambo ndowasi. Kundiziva njiri. Unotara nei kundiziva ndiri mambo. Ndakuti mambo ndowasi unotara wakatanzi. Iboka namba za Zero. Ndinganalisisha mwaje vanhu vanofana kutonga kana vasikatonga. Wese angori mudunhu kana kanganisa ndogona kutonga chiri mukoma wangu chese. Saka rokaudza vanhu kuti munondiziva saka utongi nini zvinoreveima. Amasvikira vakaita vakanoti mambo ndowasi. Ndakata mambo ndowaziva. Ndakutaura zvakaipa. Unonzani mborovira? Ndio Thomas. Kumazani? Sunday. Mazobani. Taurisa chamunhu. Mazobani iya. Mbona madamoto? Unomcheka. Chete. Ndivasangana kwamtegude. Kunyepera unosika. Kwamtegude kona chimwendo. Kwana Museno. Ndikuze handi muzvimbo mangu. Cricket road. Cricket. Kana machako. Kustep something step. Ndinanotoa kumabeti. Botswana, Tanzania, Norton. Mazulu. Zambia no. Zambia. Zambia. Big Stone. Zambia. South Africa. South Africa ni mtu. Ukaza chakatizwa hano. Ndini mwana chakatizwa. Saka mangari ndiani. Pati mambo tisati tapinda munyaya yake kwa. Hapo mutenga ni mtori kwa. Ani matari 3 achinyepa kuti ari kuBotswana. Yeah. Matari 3. Awaifanira kunge uchiatenda muno. Akambo vamurungana. Pamakamudedza akaregere kuuya pekutanga. Andina chikondo changa chokutaura mambo ndokangazini. Mukamudedza kangani. Ndingo dai. Apa anodaidzwa. Apa. Anodaidzwa. Saka chokutanga muprofita. Pamanga taura neni ndiri kuBotswana paya. Handina kutaura neni richiti ndiri kuBotswana. Inandinyepera manje. Anditi. Hamuna zvowe. Ngomira. Ngotaura. Anditi. Ani munoti chauti. Anditi. Inini ndakangwara kudarika inini asi pamweya makangwara kudarika. Anditi. Muri muno mchikuti muno. Nira. Ndimbotaura mambo achinzwa. Muri muno Maria. Ndasikaziva mambo. Anditi. Ine umwe munhu muprofita waruko akarondodzwa kuti munhu wari kuda arimo munhu. Anditi. Arinda kwarari musi wakati. Isi chimuda samangwana. Svikai ndachifaunda tise nhasi. Ndikuda kuti nhasi amuzivi. Ndobva ndati ndokumbira kungorifunda kuti pamuda kuenda umwe timu yakuno. Munhu andikakamira nepasaidi ndeye. Munhu iye akabva ashedzwa osamunhu. Uyo arimo muno. Pane paanomuviga. Then pane anozviti nge munhu anosiva mashoko ake. Anditi. Kana waichimutsvaka sekretari wake anditi aimutaurira kuti pakandiona nini ndakapfeka mupfeka wamabika svikai panosiya kiyara chimutsvaka anditi ndine audio yake achimuprofita pandaimutsvaka achiprofita pamweya panyama kwete pamweya anditi but haana kuziva kuti munhu vari kutaura naye wachoka anaenda kuchikoro sai. Saka mazibaba. Takuda nekudana mukasauya. Kaviri. Zvikonzero zvacho ndezvii? Shangu pandakadedza kumambo achitaura ninawo ndandisipo. Ndandinombozwana kunisangana vanhu kuti ndebhora. Zvokuchiro makabvunza vadare vari vanogona kuudza richokwadi. Adaro vane masangano apano. Vatori munhu vatoteerera. Mawitness. Havana vanogona kutaura. Madare varume vanhu vakadzira chera. Uyai muchene pamugara saka pana problem ndandiri munhu.
Karaiba. Right, atisuda kuti mambo wangu tenderera. Karaiba Ndiri pamakadana ayo karene buka. Wakaenda kubotswana musi wani baba? Ndakaenda kubotswana Makaenda kubotswana musi wani madzibaba? na Mei. Makaenda kubotswana musi wani madzibaba? Na Mei. Mei musi wani? Wa 10 Mei. Makadzoka kubotswana musi wani? Ndakazodzoka kuno kumusi wa 3 June. 3 June. Makadana dani musi wa 5 June. Avo pavakazouya musi wa Mama mitiri Botswana ere musi wa 5. Mungatipa passport yekubuda nekupinda? aiwa passport anauna passport. Makabuda sei munyika? Makabuda sei munyika? Yekupinda kuenda kunze kwenyika. Andakangopinda kupabhoti. Muri pamweya? Makabuda sei munyika? Swa 10 May. Ndakajamba bhoti. Botswana. Mukadzoka sei? Makadzoka sei? Ndakajamba kuti ndataura navo achiti muchidiwa kuno. Saka pamberi pedare hamuna umbo hwekuti makakunze kwenyika? Munawo? Ndati pamberi pedare hamuna umbo hwekuti mange muri kunze kwenyika? Mambo ana wakabuda munyika uchijamba. Saka tinokuti wakabuda. ukadzoka uchitotuka tikakutonga ima madedzwa kuti mupupura nemazi. imi kubotswana makabvarini madzibaba? Kubotswana makabvarini madzibaba? Vakasara sei kuti mamuri kwawasiri? vanotoziva ndindaitaura navo sevana vangu ndimakatanga vese variko kubotswana vaitotaura navo. Kuna ani kubotswana baba? But sangano rinoendwa rinhu hazina matsamba iri nai baba. Asina passport ungoenda sangano. Unopinda mune imwe nyika usina matsamba uchinoita sangano iwe. Tanzania mojamba futi? ndofamba nekadhi Musangano uyu. Iwe. Ino zvinyepa. Chimira ndichikuudza zvandirikuda kana. Usada kutaura nema. ZANU-PF vanoda kunyepera iwe. Hapana munhu asingazivi zveZANU-PF paisogere. Kadhi reZANU-PF rinoyambutsa bhodha. aiwa titora kana kuchivhura masangano Unenge uri chii? Uri chii kuZANU-PF? Uri chii kuZANU-PF? Chii muruti kuti? Muruti ndakamira uchane masangano for it. Mupostori for it. Obva watoyambuka? Munoona zvoita zvichwa. Tunaudza mapostori tupiwa mabhazi nana baba. Ipapo makapiwa mabhazi. Aiwa bandinena bhandi ndaifambira panga paita urwere. Ndosvakanana wenda. Tati isusu tinokuradza kuti kunga uri kuBotswana hapana. Sikubvumirana. Because hauna passport racho rakadhindwa rinodzi tokuyamba. Saka unogona tinyepera. Unogona kunge wanga uri paplam trip. Chimira mamboti kuudzei zvinoita murume manyepera anoita. Ati akaenda kuBotswana akajamba matare madheti maini. Nhasi murume asvika pano. Hapana vanhu vanhu vakutenda zvamwaitaura vangada kuona kuti unotaura chokwadi zvakati. Wasvika pano ukaona waona ukati wasikunzwa zvakanaka. Ndizvo here? Ndopawaona wechipiri ukada sikunzwa ii? Ukada zvina ndinorapwa ndazvizi? Takutora kupiwa. Nguva yamasvika. Tati teerera. Takutora kupi? Manditora kumasoro. Uchiitei? Ndaitobva noitwa. Ndatu iwe wangachitei? Panguva Gwanza. Uchiitei? Pamasoro. Chibatsira. Ndini ndauya. Aiwa, baba ndini ndauya. Hatina kuuya kuSowe tizokutakura. Tauya kuSowe tizoona kuti musungwa anga achirwara. Akazei. Ari zei. Kuswera ndakarara ishwa.
isu patasvikaongoro ndatotorwa nakumangoenda ndipagwanza ndaitoereswa kana tangu zvinobasira nokuzoti ndongoya vasvika ndongoya vatosvika wakubatsira iyoyo varume vanende kuchena so ndoda kutora nyaya yekuti ukaenda kubotswana ukadzoka unotoona wakabata passport handitika ukaenda pachipatara warwara unodzoka wakabata kadi dai izvo zvatotaura kuti pandabva pano kuseni ndatiri kurwara inga mazviona wani kuti nditobva kwachiremba kwachiminya handitika saka hauna umbo wekusa jamba bhodha kana wakazojambawo hauna umbo wekuyambuka bhodha nekudzoka hauna umbo wekurwara wanhasi kwacho kuchena saka chiregai tipinde munyaya yacho iyi handizivi panyaya yekurwaandambochacho pese mina pawakadanwa ukasaura mbudzi wakangani mbudzi pasina kuuya pese mbudzi mukangani pasina kuya nhasi pacho paaripo pane marefiwo yabirwa ndimuzivo ndiye anobhadhara futi saka vaimangoirovanidza tizopinda munyaya yake iyoyo tinoida ivo mari iyoyo 15 plus 70 ngembudzi mbiri right chitaura nyaya mukamangarira Mimi ni Stefan Chapaye. Mwasha wangu Thomas Sandi. Aligara mwana wangu kwemakore akwana kuita 5 years kana sika kukanisa. Ndobva asora mwana wangu. Akamutora ari mwana mudiki ari pachikoro. Akazomisiya ani mwana naye musikana ndinaye kumba. Akazomisiya akugara nemunhu naye wainaye izvozvo. Mwana ukamba pavaigara vaisabhadhara rent vaingozingogara sevanhu vanowirirana kusvika vepamba ipapo vazoti akugara wamutoita pano murume akakusiyai pano zvisiri zvekuwirirana nesu makugara omega isusu tauda munhu anotibhadhara mari yedu yerent chibva ipano mwana ndokushaya kwekuti angaende kupi ndokuzongobvawo pamba ipapo vadzi musha wakutoda musha wakuti avatari kugara nemunhu asingabhadhari hatikuti imimi kuna uyo mabudei ini ndoda pfuma yangu yechirume anga tina kuroora angavasiya nyaya yari ani madzimai madzimai kiroro paro veitidzi mari makambhadhari makatoroora mukapedza alright tikuti munze baba vati mukwasha wangu ngandidi ngandoni ndimukutotsigirira mukwasha wavo zvicho saka iriyoyo nyama tada kuti tizive kuti muri papi makasiyana pakuti ende baba ari kuklema chii handiti tonyaya vaikudanira inongoda kungotakuwa zizvizvo ini handina kutiza muzvinawangu mwari anoda chokwadi handindizvotitinyika handina kana zvara ndakamuramba asi tonaye handinorambana naye ndotona everyday baba kuti pamwaziva everyday kumba kwavo kwaanotogara kuti ndogara itoenda but izvozvo anogara mbokwani kumba kwangu naiye but anoenda kubasa ukadoma saka anotouya ndotogara naye saka chiri kuzondirwadza chekuti akandiendera kumaintenance yemwana tichigara naye asi hapana chaishaya saka ichi chakazongondibata kuti mwangu vanondienda muchigara nemunhu akakusandichengeta mwana zvekuti varikuya kumba kwava vanonyika ndoshara ukadoma unotouya ukandoita ofkandaochingate sei wapera pandondizotoanawo pafoni inyaya kuti nendabvunza mari mwana yementenenzi sei mari yanonoka kuya pandovafonyera chati tiri kuti izu uyu ati muri moini ndikaruta kumba kwamunotogara kumba kwenyu mese ndozvaarikutaura renti ndobhadhara ari kubvunza kuti sei makazondiendera kumaintenenzi
chigarati mwana vanga vakusachengeta sei vaisa chengeta sei kusatengera mwana zvinhu zvaanenge achida nekutengera inini wake chikafu saka pamakaenda maintenance ari vakutengerai vakangotumira ka1 mari yamecheti yemwana ivo pamunotaura navo vanoti chii nezuva pandakataura navo vaita ndikupe mari iyoyo kuva nezvikomba zvavo ndizvo muchechimo imuchiri kuenda kuchechiri endoenda saka zvikomba ndezveimomo aiwa ndiende kuchiti kwavo dzaukambo kuti muri mana matema muchiti mukazii akatosiya ine muri kuwirirana handizive vanoti vakatakasiyana ndizoziva kuti vari kuti akasiyana saka mamwe muchifonera mendikuona chidhori nekuti avanogara nemukadzi wavo kumba kwavo imamusi mukadzi wavo here vakandisiya pamwe zvinogara nemukadzi vakatakura hembe vachichinga naye unogara nomwe mukadzi kurati muri umwe vakandisiya pamavakatara ndipasipamatani muri havana sivandisiyaka ndipandiri mapasipizeti munhu anogara nemukadzi wake waanosiya mukadzi cheunozobuda muya nyaya yekusiya usina kutenga chikafu nekusachengeta mukadzi ndinoona sekuti yakanzi mari pamwe yakatozorozviwa $100 saka ine judgment ndiyakapera inonzi court order nayo nyaya yauya nhasi ndeyekuti hamuna kuzodzokera pamakanzi 600 mukabvisa 300 makabva mati nya saka tezvara vatona kuda kufunga saka munyaya wenyu wamatataura ataura zveshuwa makada kutanga angachitsigira kuti ndosaka wauya kunge noti chemo chinati zvarava kuti aiwa mari yavo baba ndinovapa handina problem chero makabvunzwa nokudza zvipfuwo zvangu zvese mbudzi dzangu dzisidziriveko dzosvika muma15 dzingwavavo kana vangadzishandisinawo kutaura ukachiti hachina unotora mambudzi yaika mazvinoya sei ndikwababa kakune mhuri kombudzi raendeza handaichengeti ndatisemagare tichiita ndakapiwa mbudzi nevana ukanda dziriko amone ndakamuka ndashama muromo orati ingani mamwe inhamba ndoyamapesa hakuna mbudzi yavo kana kune mombe vakawidza 5 vawidza 5 ndobva amai vavaisira mese kuti mbudzi dzaakurwara mutengai mushonga pamwe mune muchiti pamudzi kaudza mari yacho imotengai mushonga mutipe mbudzi dzairwara dzichizvimba kusvika mbudzi dzapera dzangu dzavanoziva dzandagara ndiinadzo dzandakatopiwa nemunhu wandatobatsira ndiri kurukita sairi ndodziripo 4 dzavo dzadziko ndikatofonera hanzvadzi yavo ndikatiudzaihanzvadzirorechangorwadzawo chete udzai aiwa dzangu inini dzakadzirapa udzai hanzvadzii kamaregeri kurapa dzisi mushonga ndandisisina mari kuchengetechenga mushonga ndandisisina ndakwanisa kurapawo dzangu nemunhu akanga atodarikawo nepamba medu mune mombe dzakakudzidzikwa chena chekuti akati mondibayirawo idzi zvadzamaza pamondipawo kamari chitaura nemukwasha wenyu andibhadhare kana kuti momudza mishonga yakati neyakati mai vakataura nemukwasha mbudzi dzakatanga kuchaya munhu wava ari patuseri kwamuzviziva vanawo munyaya yaozaite dzidzidzi dzakafara munyaya vavandiudza kudaro nekuti umakaita zvekunzwa padanga tiri mbudzi dzasaranga ndikunzi ndiri zvitora mbudzi pakandira kuti hakusina mbudzi dzakapera saka vanozviziva zika vakatozvitora pfumutura saka kwasarangani pambudzi dzanga dziripo dzaidziri 5 ngombe saka ndobva dzabereka dzimwe 2 dzimwe dzanzichirudika ndobva dzabeka dzimwe 2 pa2 dzakaberekwa dzacho ndopane dzimwe dzavakatora orati baba imuri kuda mari ingwacho inini ndikuda pfuma yekuroora iye 600 yataurwa iyi takange tachaja nedamage then mwana wangu atorwa 14 years under age akaita zvekumitiswa achizoba akuri chikoro kugwerere 20 chizvo yakangeko zvino mari mangani izvozvi pamwewo zvongari matozviziva semungorarama mumhosva nemwana akura sei mese mungorarama muzvibhandiko uri ne5 minus 7 mutemo wenyika ino wakagazetwa unoti munhu anobvumirwa kuita zvepabonde kana kunoro aisa
18 years. Aloza kundokufonera my 2 minutes. Aine 18 years. Saka ichokwadi here madzibaba kuti uyu aiva ne 14 years. Hayi 15 years. Ichokwadi here kuti maiziva kuti 15 years. Ya 15 years ndaisi. Ndiri 2023 ndokandoseka tatanga. Njomwa watu. Chero umashure yanga 16 saka chero akadzoka ndikugani ngari. Alright. Saka baba ava uri afuma. Vamufanana nemi vakaripa misi nakabacho. Kana takunda palo. Kudya pfuma yemwana asati akura, asati abva zera, asati akwanisa makore ari pazera. Iwe wadya pfuma muri murepi yakafanana. Munhu aripa wani. Mutongo wenyu ngochitori muchete. Mazvinda baba. Mutongo wenyu matare. Makamufana munhu akaripa mwana wenyu. Akarura mwana wenyu. Mutongo wenyu unotozwa extenda uchinda kuno munyayo. Unowarowa futi. Ane mapapari. Pamwe makazvita nekusaziva amene. Asi tiri kuti muri mumhosva mese makatudei namaziva. Makapara muri nanhasi asati atosvika 18 years. Ndona. But ndopanonzi kwai mboko chena kana kuti manga chena anoparira parini. Nyaya yenyu ndemaigadzirisa yenyu muchiwirirano. Tikamboramba kutirai mina ana picha. Mutombofamba mutombozokuritana nekuchira kumatare because funge chikoti mutemo unoti. Mazvinga here? Vanhu mazuva. Musaregere vanhu vachiroorwa vasati vabva zera. Nyaya iyoyo inopomerwa madzimambo. Kunyanya. Nevanhu vemakereke. Zvane marangi. Penyu kuti ndokwa kusingatauri but tatoona ndokakatoipa. Ndokwa zvane marangi. Nyaya yakakonzera nyaya iyi ndemwana uyo akafa achibara uya. Ikanetsa. Ndimabona. Tokadzamara panzi no. Wani mtemo wewe kukara wainzi mwana kana aine 16 years. Anogona kuti ake bondi. Niwa. Asi afani kuroorwa. Ndo panzi saka muri kuti imwa usararadza. Ndotodza kuraradza sendamo. Mtemo waisiya paine mukaha ukuti paitike zvakashata. Saka pakazoonekwa kuti no. Ngazvingotangira pazvinofanira. 18 years. Ukatogadzirwa mtemo uyu. Utori nechigwebo chacho chiri. Nge 20 years. Ha? 20 years. Ndikuona mutsaukana utona musiyano makore enyu wacho. Uyu kana ari my group ina my main one mangani. Yeah. Kana 14 years ito my group. Aiwa, ayo mira yo vari makore mangani main. Anozotani vala 3 vangu sazuzi notani. Ayo vana makore zvimutuzvese. Tati imakabvapo akatanga vana mabva. Ayo vamainini ndo vagara vanawo sazozoti pavana. Tati mukadzi mukuru weyu ndiani? Akudirasi. Ko uyo amuri vari kugara kwaari ndo? Ndo wavakazotora mashure mavo. Ane makore mangani? Andizivi. Ndo anowana 3? Ane makore mangani? Ane 25. Saka ndimainini? Kati madzibaba tanda kuti ani makateerera anoita dambudziko akaita zvinhu zvekudherera dherera zvinhu. Kuti ndo patinoita kuvhenenura nyaya akuita zvinhu. Imi mune bhedheri? Tozorida. Tara kuvhurira hombe manje. Wadherera wakatotidherera kudhara. Tasai makura autaura ndiwo. Wakatodherera kudhara. Chinombokuita kuti ujambe bhodha uchiinda kuita sangano uri mukuru wechechi tomira pachechi uri bhodha jambe.
Ndakamboitika kuti ungane 14 ngwani Kushinzi kwadenga. Ndakatosoma betitwera. Mari? Ndakatosoma betitwera. nani Ndezwa tu pane kuti miri yekuita kamera chakaiya. Right aí? Andana mabetitwera. Au usati kubvunze chibvunze. Ndikutaura. Rimwe rakanzana. Pane rakanzi miri yekuita rakanzi kamera chakaiya. Rakanzi miri wani. Chakaiya. Ndere vakazvara musi wani kubhethiro. Inini ndokwamazuva ndaiziva ne15 years. Uri kungotenderera Yamuna wabheka wangani? Ndine 1. Nderipi? Irori. Monzani? Ndonzi Miriam Chakaiya. Shamwari mwana wako kana hanzvadzi yake nonzani? Mwana wangu anonzi Miriam Chakaiya. Iwe wati mwana wavo anonzani? Nditare kuti pamera chakaiya kana kuti Miriam Chakaiya. Tumazita. Saka patuma zita rimwe rine bhethera rimwe rinorara. Ndiko zvimazira ndorozvo. Correct. Asi zvisine ndangu saitaura kwaita tezvara vangu. Andirambe mhosva ndirimundo kutaza nekuziva nekusaziva. But avafaniri kudzvinyirira mbudzi dzako ndoni chekutanga chavanofanira kuziva. Mbudzi dzako ndedzako vanofanira kupambudza. Asi vari kutsvaga pfuma yavo. Aiwa ndinovako baba. Saka tezvara munopa kwasha munouya nelisti yezvamunodi. Zvamunoda mukwasha. Asi mukwasha pangwarire une mateya pakufamba kwako munyura mukwara musaite tsika kadaro machechi munoita namusi Pamusoro pangu ndinogona mhani. Ndandine chimwe chikumbiro chokuti dzinongwa ndingazosumuka asina kutaura. Chandaikumbirawo ndechekuti ndaudzawo nekudzina vakandipindira. Zvine zvimwe zvandanyarara asi ndinokumbira pavanotaurirana. Mukwasha wangu anorova ende anotuka. Inini anaikutukai anotuka achisama. Aiwa anorova mudzimai achituka achisama. Mati nemurigo ndakatongotuma mai aenda kupfuka jena polisi. Vatonzi vemo nemwana akwara zvisingaiti zvekuti atori kubvunza kuti wadibwe nemakadhi yako. anodi kunomangara kana ro Akatomboenda kumapurisa. iye anenge achiroveroi Nyaya iyo yekunzi pane foto raitendera musocial media remudzimai wechituka. Mukubvunza ko zvadarirei kudai so. semunyaya udziziva nyaya dzichise muratete Ayo ini namambo zvafanana nekuda muratete aiwa ndisatete. Nesocial media ari panapa katinenge tine mafoni tinoita kuzvora zvopaketidei. Saka enda ndemwana wanyu nemukwasha mwachiroveroi united Ndakabvunza kanyema yemaphotos emukadzi wacho yavaitendera. imi pamakarorwa naye akanga asina mukadzi Aive naye but angakandinyeperera. mukazoona tanaye Ndandatonimuna. mazoona tanaye ndazvatazii hamuchadi kuti arori mufuti Vakabva vasiyana nomukadzi. ima hamuchadiri Kandi vakadzanga nekuti pano kuziva kumwe kuti ane 3 muti angaine mukadzi. ndokazorora umwe ane 3 vangani mazuva Aitini. Muchasvitsa vangani. vazinzo aiwa ndezvomuyama vachatendera vaitete ndiri kuti inini kana makarorwa nemunhu ane mukadzi wake musashamisike kana arora mukadzi because ndomawiri amukaita andemakaona kana mukaona ndaupenyu hwandikukwanisa ndopamunonotaura kana vabereki noti avebereki ini zvandikuona zvadai munhu mazuva ano ane munoziva kuti ichii percentage igara yevakadzi nevarume ipfuri baba aiwa vakadzi vakawanda iwe una vana vanganini iwe vasikana vangani antu vazhinji vanowanzokutaura vasikana dzavanowana izvezvi kana uchida kutenga mbudzi urikutsvaga shechi konongoriwani uruti ndikutsvaga kuti shechi nongo iriko
kuti ane madzimai akawanda asimusha anofanira kunyengetedza mudzimai wake wotsvagawo kuti unobata makuku amai mwana musha wako sadza rawanda ungoitawo kuchiva asi nyaya tingataura nezvayo unotsvaka nzira dzaunotsvaka vanhu vechikuru munyengetedzana nemudzimai wako handizvo iyo yatezvarai zvepfuma kwaana tezvara kureva pfuma zvokuya kudai kurata musikuira saka taakuda kuti wewe tezvara ukatipa zvavari kuda vanounza pano tokupa tobata kuti shamwari panguva yakatiwo chimbukavhawo picha roro hariperi anonzwa kuti anomanzwana mazva but chinobhowa ndechekuti anotiza kuya kudari dzimwe nguva daro rinotobatsira iwe yokuti wotiza kuya kudari woti aninguya ndomuziva haanga handisungwe naye upona ndiri kuti nyaya yako pari nhasi zvatikuita ndezvekuti baba vachaunza zvavanotazi uya kuno iwe udano upiwa wotudza kuti zvii zvauri kumbofanira kuti nekuti kuuya kwavo kuno kunofanira kuonekwa kudikidzana kuti vane zvavawana zvokuti kana makudazorambana nemukadzi wako ndeimwe chapte nati mukaramba nomarambana mosaya baba kana kuti yani kana kuti yani because mukadzi aritowaneyepera kuti une mukadzi auna mukadzi ende ndokuwarara kwacho ndinonyika rinowana but kwakanzi kwai munhu anofanira kugara aziva kwete kuti uziva agara wapapata saka ndikuda mbudzi dziye dzavakarova dare tikudziredzanadzo ndo izvo zvezvo ndopane nyaya yedu pa iyoyo haa pane nyaya zvisiriki yaate zvaro kwasha mumonde ende monde ukada kuoma nodidzi vate zvavanoda tokupetisa kuti mari kana muchiwira handivane sowera ravo rikabhusa unomona tumbo akorari pamaisa mbudzi pamujedzi dzinozi asi pamusoro mambo ndafangawo kaviri kese mari dzebhasi dzirikupera ayo mukumbirei mwana weiwe mwanangu ndodawo mari yegumbo inonzi mari yegumbo mwana weiwe musamutorese muvengi mwana weiwe kubudikidzana mai avo vari pazera ndovakakuinda saka iyo haisi nyaya sei asi chiudza chi list nguatatomba anomhanya munhu womurume tatichikumbirawo kuti zvanhasi kuti tinyepere dare nemari inobuda apapa tachikumbira kuti zvinomazoimbudzi tachikumbira kudare kuti toti tikabuda tinokwanisa kuti tingaunganidzwa mazisati mari zvapera munoisa mande mari yacho avanotokaurarina vanodzoka musi wa 79 vaitopuwa